Pamba panapa ka hapana kana rugare, havana kana mufaro. Ndizoti nhamo iri pamba panapa tichasvika rini tichitambura kudai? Izvozvi mafuta atosara pagaro nokuti tikatobika nhasi mangwana hatina chekudya. Muda kuti tiite sei nhamo yei pamba panapa kusvikira rini? Upfu chaiwo chaiwo ka isu ndakabva unokumbira kwamai Mage kuseri uko, kana ndikakuti tenga hauna kana zano. Kusvikira rini upenyu uchirema kudai? Iye ndomataurwa zvinoitwa here? Eh? Saka muda kuti kuda kuti ndikuda matere pamba panapa kana uchiti ndomataurwa zvinoitwa. Ndatofunga kuti totaura nezvakanaka. Eh, kutaura hako neni zvakanaka ka but utonditora kunge munhu ari useless asina kana chaanokwanisa kuchiita kana kuti asiri kumbotsvagawo kuti aone kuti zvinhu izvi kai zvingavharwe sei. Usabva wanyondirerutsa kudaro. Saka pamukutora mutotsvagira. Ah, kana kutombonobatsirwa chaiko munotonobatsirwa. Ndingangoti muchidimbuka nyaya iyi ndanga ndakatoifambira zvangu kare. Eh, ndina sekuru vandakaenda ndikanoona. Saka sekuru ava vakabva vatondiudza kuri kubva nyaya nemasungirwo akaitwa chi nyaya. Vanhu vacho futi izvezvi ndakutovaziva kuti ava ndivo vari kundisimudzira mhepo. Nekuti ndofunga unoona kuti mabasa andinoita ese ndinoshanda. But zvandashandira zvacho chaizvo handipiwe mari. Kana kuti mari yacho inouya iri mbijana mbijana. Saka sekuru ava vakanditi zvoni uri kufanira kuenda kunorasirira nhamo dzako pamaradzano. Hanti uri kunzwa. Saka ndakavabvunza kuti marasiro acho ndorasira sei? Zvikanzi unofanira kunge uine mbudzi kana huku wai kana mari. Saka chinhu changa chiri kunyanya kutondistressa panapa ndechekuti isu zvipfuyo semaziro auri kuita hatina kana chipfuyo chatiinacho. Asi mari handoziva kuti mari unogona kunge uine shoma yauinayo. Iwe ndipowo mari shoma yauinayo iyoyo ndiende ndonorasirira nhamo dzangu sezvakataurwa nasekuru. Zvichitorewo ndikatokupa mari iwewe ukatonorasira upenyu hwako kuchinja. Zvauri kutoita zvekutoti iwewe ka uchatozvipedza nhasi izvozvi izvi. Ndinototi pandingonorasa nhamo dzangu ko ndotobva ikoko ndatove nechiremera wakutonditi imimi. Rega nditarise mumba umu. Ndirimo mari yangu yandinayo. Ya mari irimo ndikuzviziva hangu kuti une shoma yawakachengeta. Zvekuti ukangondipa mari shoma iyoyo chete ndozati pamberi apa ndotokudzosera yakawirika. Osemu, handiri kuona kuti mari iyi Ndiyo mari yese yanga iri mumba mangu. Ndiyo mari yanaifanira kuti unotenga mafuta ndatazotenga mafuta neupfu. Ndichiti uchienda kuya kwaukaudza nasekuru kuti upenyu hwedu ugochinja. Zvauriwe undinyebere. Oh, mari. Manje mari ukaita yekupiwa ichiita kukonererwa kudai so unofunga kuti zvinhu zvacho zvinoshanda here? Ndikasatokohomedza pamba panapa hazvingatombobude nekuti ndatoriska. Izvozvo ndiri kuzviziva ndosaka ndakuudza ka zvandai iwe wanga ufanira kungotora mari wongonditambidza handiti ka wotonditi murume wangu ndototi sei unozadzikisa dare semataurwo arakaitwa manje ukabva watonipa mari utange uri kundikonorera kana zvinhu zvacho zvandira kunoita ikoko makunonoka mukanya dai mazvamurimika dai matosumukaka machitoenda kuti zvinhu zviite nekukasika. Hauna jira dzvuku here? Haa mumba umu handina. Mari haina kuwanda here moti tinotsvaga ikoko jira riite dhora? Aiwa hayi mari iyi ndotongoendesa yese yakadai yakabatana nekuti nhamo dzacho ka ndinoti nekubatana kwadzakaita ka ndibva ndangonodzisiye kupi nekuti ndikasvika nayo yakapararana dzimwe dzinodzoka kwandiri saka dakusvika nayo iyi mari iyi yakatobatana iyi waita kubasa mukadzi wangu. Ah, ndofunga kuti hausi kundinyebera uchinodhakwa uko. Unozoti ichi zvimwe zvinhu ka ukaona wandipa mari iyi ndipe nemwoyo wako wese nerudo rwako rwese kwete kwete kuti unenge uchindikonorera mari yacho zvinoshanda here zvinhu zvacho ndosvika uko zvinhu zvacho zvikatadza kushanda zvakanaka iwe wakamboona ndichinzwisa tsitsi zvandiri kuita izvo wakamboonawo ndichiteramira kwauri zvandiri kuita izvozvo dai ndandiri wekunzi kana ndiri kunodhakwa ndaingoibaka ndingonodhakwa ndakanyarara. Chiendai mukanya. Werekedze ngonodhakwa chete. Aiwa. Zvinhu zvacho munofanira kuona nekunzwisisa kuti zvii zvinenge zvichiitika. Nei ndinopa nguva yakaoma. Mamusingaoni here Ngotisisa tsvina. Mamusingaoni here ndopandaitira. Zvakagoitira kuti zvekuti iwe kumashure kwako ndokwandikuita tsvina wendira kumberi kwangu. Aiwa, but sekuru taifanochinja road alright. Tadi kuchinja road. Right. Dimos, newe Mastongo, ndikuzviziva kuti imimi ndimi kundirasira mhepo, ndimi kundisairira mhepo. Zvino ndatora mari iyi ndichisungirira mujira dzvuku iyi, ndichirasirira mhepo dzese nezvese zvamuri kundiita kuti zvinhu izvozvo kubva nhasi zvichienda mberi zvishaye simba. Sekuru, saka ndaifa alright, saka toibvisa here pandaiitira? Rasirira mhepo dzese panapa. Achanhongawo mari iyoyo achiishandisa, achateerana nemhepo dzese dzaDhimosi. Ndakurumurana nezvose zvawakaita Dhimosi naMasongo. Ndakafamba ndikazvibata kuti Dhimosi naMasongo ndinondisimudzira mhepo. Ndiite rombe, ndiite munhu akareruka, munhu asina kana chimiro. Zvino ndakukirasira mhepo idzodzo dzepano. Achanhongawo mhino zvake. Imari. Isa mari. Wasu tisiri kumuroya ndozvati. Right. Icho. Hapana ndichichema kuti tichaona mari yekudhakwa kupi toita sei apa. Awa. Hapa kutongonanga kubhawa hapana imwe plan. Apa pakutongodiwa Asi kubhawa. anosi kuishandisa ndiwe. Ah, no problem. Haina kana basa mari iyi sekuru. Iyi mari ikule. Haina kana basa isu ngatongonange kubhawa hapana kana option. Tambi yako hauna muriwo ka. Kana imi mutone change totongogara tabudana ka 1 ka 1 totongoita 5 5 tichipedza. Undipowo pondo yekuzoningiri yekukecha. Okay. Ah, manje mari inokecheswe. Aiwa, imari. Hapana kutongonanga kubhawa. Dhimosi naMastongo ka. Kana mune change munomubatire Ini kuti ndarasirira mhepo dzangu iwa tiri pamharadzano pacho pandarasirira ipapo. Right. Saka inetsi. Zvose zvose. Aiwa sekuru, amakuisa ndimi muhomwe Ah, futi. no. Aiwa, mirai sekuru. Hatikuenda ti- Ndipe ini ndiche. Naiwe Dhimosi naMastongo muri kuitei ipapo? Pai. Ipapa pamakamira apa. Ndiani asunungura jira? Muramza kumira. Eh? Ndiani asunungura jira iri? Sekuru. Ijira rani. Dhimosi, uri kufunga kuti handisi kuziva here kuti iwe naMastongo wako muri vaviri imimi? Muri kundibatira mushonga wekuti ndiite Aiwa, rombe. we. Apa ndatoya kunotorasirira mhepo idzodzo apa apapo ka kuti mhepo idzodzi pasawanike kana chinoitika mukati mehope yangu ndirege kutaura nezvinhu zvakaipa. Makutosunungura futi. Munyatsotaura zvakanaka kuti marasirire imimi. Handi marasirire. Saka imi chamuri kusunungura Kunhonga chii? imhosva iri kunhonga kube. Kunhonga kuita sei? Aiwa. Ndipe Saka kuno ungoda kuti nhongwe nani? ndipe kuno mari iyoyo. Kukupa chi? Mari iyoyo. Ah, iwe. Iwe mari yawarasa. Haunyare. Kuti akuna ndara aiwa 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 hapana kwamuri kuenda. Yamwari. Hapana kwamuri Eh, eh, mukanya. Titambire. Ah, ah. Zvamunenge madzoka makasuwa kwakanaka kwabva. Dai mukanya. Zviripiko Eh. kwandiri kuenda uko handi ndati ndiri kuenda kunorasira nhamo dzangu sezvandakaudzwa nasekuru. Eh. Vanhu vandakaudzwa vacho iva kutonzi ndo vakutovhiringa upenyu hwangu ivoka. Ndichingopedza kungosiya mari pamharadzano vabva vangobuda nemusango bva vatora mari iyeyi. Ndakuwa chitovaomana ndidzosere mari yangu. Ine nhau dzandoda kuti ndiite sei ndiite nemari iyoyo. Bakutanga kutotiza. Kuedza kuvatera mamhanyira anga achiita vakomana vacho kana ndatadza kana wabata. Handina kana chandadzoka ndiinacho. Aya ndo anonzi mashura mukanya ndisingade pamusha panapa. Ndo anonzi mashura. Watora mari yangu da unodhakwa ndichava mubaba hamuna kana mafuta kana upfu. Ndingaende kunodhakwa. Aiwa. Unondijairira mhani. Kona. Vakomanaka kurohwa kawo. Asi shuwa ndinoza mako